Sorry, nekusenda audio plus kusenda pick ndisina kutaura nyaya. Nda kunditori confused vanhu vamwari. Mwana uyu mwana wasisi vangu. Vandifonera makusini. Vakati mwana abiwa. Tikati imam reveze zvikanzi namwari kudai mwana abiwa. Ndikati abiwa sei. Zvikanzi ndapinda mumba. Ndiri kutobika ndiri mumba mwana ari kutamba panze pagate. Andiri kubuda panze ndiri paundi yasapocho. Ndikuona pagedhi pari kusimuka mota wish. Handina kukasika kuzisamuso. Ndikutaisa mwana kudai so. Ndikuona mwana hapana. Ndikubvunza vanhu vari pagedhi kuti onai mambo vanga vangori paarea zvikanzi. Ah mwana taona chose achipinda mumota umu. Hatina kuziva kuti mota ndeyani. Paari kuti rege vatotibvunza kuti ndoita sei. Ndikachiendai kupolisi. Mota iyi painosara yosvika kuno kuHarare kuzi vanogara kubhangeti. Inogona kunge inokwanisawo kubatwa. Zvikanzi hauraiti. Paari kunosvika polisi mapisa paari kuti ngatidzokere tinoona pazvaitikira. Vari kuona vanhu vakaungana pamugodhi. Mugodhi wemaraini zvezvi mugodhi zvimatsime izvi. Ndopaari kuendawo paine mapurisa. Vari kuona mwana atochekwa atobviswa mapatsi. Haasisina mapatsi kana ndinovasikana. Chengetedzai vana vedu vee. Ndiri kurwadziwa. Munhu kungofa kunge huku. Huku pamwe tototiri nani unotoibata wee. Ukacheka wega sematengera awaita.